Isataenda kure guys ka I just want you to know kuti Mudhara akaipa uyu. Mudhara akaipa, baba Sharu vakaipa, vakarova gitare zvekuti mhino zvakasara zvichiitika paJoburg apa. Anyway, regai ndiri kutambisa nguva muone kusvika kumucheto. Musakanga kusubscribe kana kuti follow. Aiwa gitari rakakwenywa wangu, gitari rakakwenywa. Mudhara uyu unganzi akabhaisa zvake paalbum ka, but pamalive chibaba ichi. Anyway guys, thank you so much for watching. I'll see you in the next video. Bye bye.